Hi guys, welcome to T-Faz TV. We are back again with latest gossip. Nyaya dziri kutenderera pa social media. Pazoita yaya inonzi hondo yemarudzi between Winky D's followers and St. Calaz's followers. It's Magafa versus Mabandit on the 31st of December as the leaders of the two clans, Winky D and St. Calaz, drops albums on the same day. Winky D made his announcement the day before yesterday, and St. Calaz made his a few months back. Fans are already exchanging words on social media over the clash of the dates. Saka nyaya iripo ndekuti mafans aWinky D nemafans aSt. Calaz akutoita yanonzi kutukana vachinyombana nepamusoro pekuti madates ari kubuda maalbum era Winky D nera St. Calaz at the same dates. Saka vamwe vakudedzera toenda kwaWinky, vamwe vakudedzera toenda kwaSt. Calaz. Asina Buffalo Soldier akomenta wakadedzera kuti ai comment section soka kokungoti I will go for my favorite without bashing the other. Why are we just so evil towards others? It's allowed to have a preference. Ndotaurwa naBuffalo Soldier. Asi vamwe vanhu vadedzera kuti Buffalo Soldier focus on creating his songs kwete kukecha mafeelings, chimboita zvemustudio mudhara. Mumwe munhu adedzera kuti dzikama iwe Buffalo Soldier tokuita zvatinoda. Vamwe vadedzera kuti tiri watawanda, vamwe vadedzera kuti tiri watawanda. Vamwe vati izvi hazvidi kuudzwa vane madegree. Vamwe kwaWinky D vasina madegree voenda kwaSt. Calaz. Vamwe vakati all the best to both of them. Vamwe vati saka St. Calaz achaita sei. Vamwe vakadedzera kuti pakaipa. Vamwe vati smart St. Calaz get to ride on Winky D wave, so everyone will listen to his songs. If they are good, they get more than one views. Ndozvataurwa nevanhu vanotaura zvakawanda zvakasiyana siyana. But vamwe vati but St. Calaz akaoma zvake munhu uyu. Akatoita mamwe maalbum 3 akapera ene zvaada kuita rimwe rechi4. Ngaangoregedza zvemaalbum izvi zvinenge zvinomunetsa. Varipo vanhu vadedzera kudaro. Vamwe vadedzera kuti banditi check. Vamwe vadedzera kuti gafa zvekare. Saka ndonyaya iripo guys. Vamwe vadedzera don't compare Winky D nezvinhu zvisina basa. Vari kureva kuti musacompare Winky D naSt. Calaz. Vamwe vanyora kuti album raWinky D rinobuda after 9 months semimba yemunhu. Zvino uyu St. Calaz ake anobuda every week semauta embira. Ndozvataurwa nemumwe munhu adedzera kuti album aWinky D anobuda 9 months semimba yemunhu, asi maalbum aSt. Calaz anobuda every week semauta embira. Ndozvataurwa nemumwe munhu. So ndonyaya iripo guys. Vanhu vanga vakutoita yaya kunonzi kuita se exchange words. Vamwe vati go where your salary makes you feel like a millionaire or where you feel happy. Vamwe vati raSt. Calaz is not an album. Ngasiyane nazvo zvitaneta. Time after time ari kungoita maalbum asina basa. Vamwe vati it looks like St. Calaz want to finish his career completely. Vamwe vati pakaipa saka. Vamwe vati St. Calaz stop risking. Vamwe vanhu vari kudedzera kuti St. Calaz ngaaregedze, ngaakansere rake date, asi of which vamwe vanhu vari kuti muda kuti St. Calaz akansere rake date sei, because ndiye akatanga kureleasa madates ekuti iye ndiye achatanga kuita album rake musi wa31st of December. Anofanirwa kuregedza kuita album ndiWinky D because ari kuuya kumashure kwaSt. Calaz. Vamwe vakadedzera kuti who is St. Calaz. Vamwe vakati releasing on the same day with Winky D is a career destruction move. Vamwe vati if I was St. Calaz I would simply change dates. Vamwe vati gafa kusvika ndafa. Ndozvadedzerwa nevamwe vanhu. Vamwe vati if I will always vamwe vati it will always end in tears for the other one and we know him. Vamwe ndozvavataura vatomuziva munhu wachona achachema pakadaro. Vamwe vakati the day rako. Vamwe vakati St. Calaz akamboita free show musi wa31st December, the day rakalauncha Winky D njema, but vanhu vakaenda kwaWinky D vakanobisa ma20 user. KwaSt. Calaz kwakusina munhu.
ndio zvataurwa nevanhu. Saka vadedzera saying calaz doesn't learn, he still want to repeat the same mistake, ndio zvataurwa nevamwe vanhu. Saka ndo nyaya yanga tauya nayo guys, kuti tikudze kuti paita inonzi hondo yemarudzi. Thank you so much, don't forget to subscribe to our channel.